Right, magara udaro tabu buradari. Seta buradari wewe mugadzira kuya vauya kuzvichemo takavadzora. Right, tabu buradari. Kati buradari. Kakari. Tinotsika pasi so zvakaita izvi. Mupa utaurisa isati totonganya kubvunza ivi. Ava vanhu vanotonganya. Mupa utaurisa ndidya. Makwatsina akayakakunda kumba kwangu kuti ndinoda kugara. Makwatsina akayakunda kumba kwangu ndinoda kugara. Kana mupa kwokugara ndakati unozondipfirira kicheni yangu iyi ndaisenza kuwepo. Saka ndakazozwa afunza dzimba dzanga akakuti ndakamutengesera. Gara nguva yakadii? Kuti tatangunidza nezvazvo Mavikwatsini nyaya iri kutaurwa norwenzo. Tinoombera maoko. ataurisa ndisi kuzvinzwa kuno. Ndakatoshama ndichionawo samuti richisvika pamba panzvimbo ndakasarendwa nzvimbo nashumba wakatano mushumba panapa wakatanga kutengesa zvidhina zvekuchena first watengesera mahara pazvakazvaenda wakatano mushumba ndikutengesa zvidhina zve2 shuwa shumba pana chikaita zvidhina ndikwanisa kuzviita sei zvidhina shuwa ndabhadhara 2000 zvidhina zva2 zvanza marata ndakutengesera tanyaradzi yeturunzi yeboiska imwe inenge achenge isina marata watengesa marata yeimwe inenge yachoboiska wakatengesera nedzetanyaradzi vanyakuru auya bhawarana marata yaita sei aenda marata yayo zvatapedza izvozvo zveshuwa zvataenda kulenzi kulenzi kuna Wandofu. taurisa mukuromfu Takaenda kulenzi kuna Wandofu. Patanzi tengai mafitavhiti tatenga mafitavhiti taenda shuwa ofisi yacho nandisingaizivi ndandova iziva taenda imomo taura zvese ndokunda kamudeka inoasi kulewa vakarorema. Alright. Apa maitenga niko mkanyorana. Wakuzwa na kula wasizwe wakasi. Ndakanyora. Takataura mafingo zvafingo zvanzi makanitengesera china. Izvo here? Kwete. Makazitengesera marata vavataura nemazinga? Kwete. Shandodera ndekuti kuna mahara handiti zvikiteni zviripo zvokumahara auya kutaura kumahara panzvikina zvamu zvakakanya
Sandakatota ayo mahara chitoro nozvina zvinondoba i500 Taurisa. pakondirandi kwete kwando awa vakomana vana vachindirendesa ndino 2 vanhu varienda kwandofa handa kuti ndikumutengesera asi ndakanyora kuti kwandofa makaenda ndakasvika kuna ndofa mashoko ndakataura akati kuti asei ndikati aiuya arikugara pamba pangu kumutengesere ndikati aiuya arikugara kuti mangwana sitazonidza papi andautaura ndikumutengesera maangori 2 maamuri 2 chete muchitaura zvese after siri ndakanyora ine zvandakanyora ndainondofa ndainyora kusina pamusoro ichangamiri ndine mufananidzo wandikwanisa kutsatsarangura ndichiti pakugara uye kutaura mangwana chikonzero pamakabva kunasa pamukabva kunasa chikonzero chakasumukira wakuenda kwachitambudzwa navo chakasumukira iwo kuti kuti kana uyo aigara panzvimbo penyu amuna uri kudza sabudza indambudzwa kuzonawo patakafumira kavasabhuku ndikuwa pakandofa ndechekuti mangwana akazoti ndipake mangwana iso zvaakuti aiwa usikupindura yaifana kupera kwasabhu kana mazvindomandisana kwasabhu kana makubva kuchenda kwandova makuda kuchikulezi makuda kuchinja ownership panzvimbo kusarera saka ndozvitaura kucharereke vatsamba kutaura nezvavo ngowani nezita rika vape mitindo yavo rako iwe saka wakaenda kulenzi patakaenda kulenzi uya kutaura nezvepastendi apa stendi munda unawo chauda iyadhi kugara iyadhi yangu yaakatora kunzero kusanganisa iwo paukaenda kulenzi iwo tsamba yedu inokusungura chau chemera stendi andotaura munda ari kurima ndiye saka stendi zvoda kuti ubve taurawo David, I am the organization. ID number 68-066-825D68. Deciding it, plot number 20 J farm. Do hereby solemnly and sincerely swear that I am the plot holder number 20 J. That Makwatsi section ID number 68-078578E85 is my nephew. That I have been staying with him for 2 years now. That I have decided to stay with him. That I have allowed him to put up a permanent home at his stands number 20. That I will be staying at my field to protect my crops from the bulls and monkeys. So my nephew can stay at my stand above forever. I will not, under whatever circumstances, is need to move out of that state. The commission was set up a bishop. All right. Unonzwa chirungu? Ndikutaura kuti iwe uri wako ihama yako muzukuru nevhiu muzukuru wamupa pekugara iwe uri kugara hako uchitarisa zvikuyo zvako uchizvichengetedza kubva kutsoko kunana mukanya ndozvatiri kutaura uyo akugadzira akuvaka musha wake zvokugara permanent kuzvazvitaura kugara zvachose nokuti wamutendera ichitoa zvakaitwa kumbi zvakaitwa kuzita rapi zviri authentic zviri pamutemo
amina akandikutsanangura kana wakaita zvinhu nokusaziya haisi mhosva yangu haisi mhosva yauyu kana wazochechukawo matadza kuwirirana handingabvise munhu kana maringe nemanyorwa akaipa bepa iri hatino urombo mwana wamai dzimwe nyaya dzinouramba ichiwana dzokuva nokuti dzeni dzakazvitongadzeka iyi yakazvitongadzeka uyu kana akavaka permanent structure pamusaka pekuti bepa irakupa simba newo waenda naye kwandoko ndopaka kuti faya kwenda kupi polisi vakakanganisika nokuti akanyona chirungu yonga usingachinzwa ndozviripo ndozvakanyorwa saka kuti ndikuti permanent structure uchibva kawo izvo zvakanyorwa zviri paaffidavit ndendamudzvanyirire nokuti akatoti makaita zviri pamutemo haana kugara chete vakamutendera bikamutaura iwe kuti ini nasi ndakanyora zvinoza zvandoita kondoma kuchitaura panapa zvoshuva kuti aitodai kunokudai handizika but kuzonyorwa pamwe zvimwe zvakatonyorwa una kopi yako here yawakaenda nayo kumba unoti pepa foundation ine zvawakaenda nayo vachishaya sei uyu ndakadzidza naye hapana zvese zvakanyorwa izvo akangogara yashandisirwa uchenjeri ana pamusoro anogona kushandisirwa uchenjeri pasina uchenjeri nyaya iripo ndeyekuti uyu andofa vainyora zvaitaurwa nemusoro nekubva averengerwa futi nekubva azisaina maazviazvindo zvaanoitwa unotonziwe iwe zvatakunyorera izvo vokubvisa kuchirungu vokuisira kuchifona obva watenderana nazvo obva wadzisaitwa pana nemukana kusunza maoko pane zvakaitwa here naandofa kwauri osini pandakatoona uyu takatanga kutonetsa pamukonzo zvatakawirana here saka uyu mainzi patamwana ndakoyayekuko takamutonetsa asi zvakaitwa kana wakatonyora ipapa haisi zvakaitoriipewo deti kanselani ujei ndiani perekani nyaya noizere sabuka wacharuka ujei ndiani 2021 vandaona kuti kusekwa mudziviri kwane kuikone kwaka kwaitwa napapa ndomuonera ndu yakweta kuti vakushandisa pfungwa dzavo but vaakutopuswa nokuti pakavakwa zvishova zvakatokwa muno yakanzi moyevha kai chibvumirano chakanyorwa nandofa seutano vaitwa nababa ndopa paakanyora ainyora zvinhu zvekutaura kuita mutauro asi ndopa hakomisheni futi vaviri ava nemapepa avo vakazosunga vakaenda futi kumapurisa risati rakomisheni asati radhirwa rinoveremba futi roiswa mumutauro yatinonzwa tese tobva tasainira taura zvinhu tinoda kuti idzi nyaya dzipangotora nguva nadzo kuti imini kuti muzosumugara muchienda kwandofa kushambwa chimaitaura nachirungu here kana kuti kwakataura shona muchititapatokatira mapepa inyaya yestage kwamakasunzana sei kusumudzana shamukore kuti nyaya ndakafundzana nomurume wavo ndikuti mangwana iwe handisikuda kuzondinetsa handisika nyaya iripo ndekuti wega mangwana somunondogara senza mabasa mangwana iwo kana wagara mangwana ndakuti kana ndakumuti ibva handisika topangakutanga tikanyora iyo ndo zvatakanyora napapa iri asisizembudzo nebasa anoziva magariro avo ndiani ndofa nasaba ivako kwandipatsanurire pamusoro anoziva magariro avo murume uyu anoziva magariro avo sabuka wako ndimucheche ndiani amboso magumbe ndimagube magube
Kwakamujambire. Right, uyu murume paakaya chimutauradzana nangu nyaya yake handiti tichitaura handiti ndaive ndishanda paweb pazvakaitikira ndini ndaigara pashanda paweb uyu akodhina kugara tambonetsana apunza kicheni akanditi ayo no kicheni yakatsengwa nekuti wakajambire isabu wozi ndokumba wangondoona sabu wako ukondausa munhu akugara muchana akandiwira kweb akandiwira akada wewe Aisha matofa ukasumuzwa iwe. Oda uyimchinza ande kwandofa akakwenda unite. Akanditi izvo toendogarisana kuti tiende kugara kana ndakuzotanyorana akati kandakubva panapa iye tozoningirina pa tikada iweyo takuendogarisana nyaya iripo ndeyokutaura umukatakata mazwi pamusoro ndomanditi nyaya iripo ndeyekuti mukoma patakasoma kuenda pandofa shamwari toendogara tokuwirirana kuti pauchagara 3 years 4 years dziri papi ipa ndosati kundokuwirirana papi sezvo wandiwinga kuti ndiri kupi unokuwefundikondaendowanika manje 5 years tachikana zvakutaura dzatikambo right kuti ndandiri kubasa ndakatosvika kuti iwe papa pako pata sei pakuvawazomba nguva yakadii kugara wazomba nguva yakadii kugara yokugara zvauchigarewo makore mangani ndikamuti ukadaugara mupa 4 years 5 years atsadza kwana saka chandakazondinetsa atsadza kwana chakandinetsa ndaive ndiri kubasa ndakatozvikuzonzi ko imba pakupazwa dzimba ko wakakwaza dzimba ndiani imba ndakati koyokupazwa dzimba ndiyo zvatakawirirana here kwakauya murume uyo anga ari mawitness ake minangu pachokwadi pfungwa dzake dzakatinete minangu haana munhu asina mukadzi saka munda uyu tine munhu watakapakarwara amai vachiri kurarama uyu ndiye akanzina amai ndawana munda uyu ndo wanchagara nemukoma namudiki mukoma wangu akaenda kusangura mama minangu akatsvagirwa munda uyu naamai kana sekuru varapa vanokuziva changa vakabatsira munda vanozviza nyaya saka minangu atsvagirwa munda uyu tina amai uyu achiri kuenda kuchikoro munda uyu amai vakurwara takambotsvaga munhu watakanyorana naye ainzi mudzengerera akagara achichengeta tikanyorana pasi mudzengerera tichachengeta munda unoyu period yakati yakati saka mudzengerero chokwadi akachengeta stendi yaamai yese amai vazoshayika mudzengerere ndobva tati mudzengerere iwewe ona varidzi vemunda vashaika kusara pamunda ndouyu mukomana ndo wauchataura naye ndakabva ndafambira dethi ramuchemberi ndabva ndatora dethi ramai ndinaro ndini nokuti madethi ababanira muchemberi zvese ndinazvo ndobva ndafambira dethi ramai ndabva ndatora ndinoonekwa kuti ndobva ndachinja pemiti naiyenyu ndobva ndaisa zita rake next of skin ndakatoresa munin'ina mwana womukoma wangu ndiari next of kin pamunda chirara waita basa nyaya yekuti ana haisi munda tinoramba tichitenderera yadhi yacho yakakura sei tigadzise nyaya ine chindima iripo chakakura sei waina sabu next asi panyaya ndoda kudaro yamai vanzi ari kuti papushi vanhu vakatanga kunetsana vegani tine nyaya dzatakambotongwa nanasekuru panyaradzi yamai ndakanzi inini ndiri kutonga kwese kwese saka ndakabva ndaita bhaunda rekuti nasasaende kupurashbook saka munin'ina wangu akaona senge ano mukana wekuita zvese zvaakuda asi zvinhu tamusarendera ndobakazoita saka ndofunga ndobva akaita zvinhu zvese akuti inini mukoma haachauya kuru vana vemukoma vari kuipa ndikunzwisa kutsanangura kwako kwese zvaverekwa pavo zvinzwisera stendi yenyu mukuida ndindizvozvo mukuida wazomirira munin'ina wavo stendi mukuida kasi pane permanent structure iri munyorwawo handiti munoda kuita sei plus nai pamaimi zvamaiziva kuti munin'ina wenyu brain dzakadzitema sei makazochinja imimi ownership muchiisa pana iye patakachinja ownership amai mwoyo wavo vakati inini ndiye mukoma namudiki wandichagara naye
seshu amai vakaita munyombo wangu akasvika kutsvagira munda nina sekuru akapiwa kusango ramama manje nyaya inoitika ndeyekuti chinhu chakaiswa muonashipi yangu zvandakatengesa koma wakazoya vakanditi watengesa nemari shoma indatengesa kudhara ndasaina varikuda kutaurwa kuti uyo ari kuita pushi nemunhu akamufonera musumo aiwa mudare ndikanditaure kuti mudare makafanana nemuchechi munhu anogona kuparidza wofunga kuti munhu antizerukizo akandiona unongwapesana naye inongotaurwa wewe abata iwewe umwe unozvibata ndasanombozisa kuti munyikina wangu ndikutoshamisika kutoti munyikina wangu isusu atitakuza kubatsira ini chokuti uyo akasaina zvi pamutemo kana akanga asinganzwa asingaita sei pazvizvi pachi pamutemo isu taada kuedza kutseketudza kuti uyo ari kuti uyu pane permanent structure uyo anogona kubhadhara permanent structure zvaasamure pazvokuvaki haagone anogone haakwanisi saka tawirire kudaro mamba haapushe munhu zviri pamutemo tinouya zokuenzanisa but pamba tiona kuti njuga idzi dzakatambwa kudhara idzi dzakatambwa papi dzakatambwa kuti nemutemo wokutanga anfidavhid kusarenda akasida responsibility kuna ufu kuti ini munda ndasara nawo ana kutengesa munda akatengesa nzvimbo yekuita sekugara saka inini mafungira angu ndekuti mai ndasana kubvunza sabhuku ari kupi kuti tikompasete mirapo mira uyo ari kuisa kuti akuti munyina wangu zvinazvina kuita musha unoziva iwe nokuti wakwira dare anogona akwira dare uyo ada kupe home advantage hakuna home advantage nokuti kuti ndaenda se haakwana inini ndoda kuti uyo anodaidza sabhuku auye nai next week tinopa judgment yokuti sabhuku akagara apa takutsvaka imwe nzvimbo yakaenzana neya mukavakira upi uyo anovaka kicheni zvipamutemo kana zvipamutemo payakanga iri zvose zvazvikanga zviri chete ane imwe naumwe nokuti waunonzi kuza kicheni wakonzi ndinoverenga ndinonzwa chirungu wakonzi vaka permanent structure waunonzi kuputsa kicheni ndo zvirimo akaputsa ndiya wakatoputsa ndiwawo ndo inge sisina denga yadona fesi yese aiwa zina basa isikubatwa nyaya tatisula ina sabhuku iwo mudati iwo ungoenda kuti ungawo kuti ubakazozvaka kicheni unevaka kusvika pano andizozone chete munhu aina sabhuku wenyu musupi unowanireko ndini pakapiwa vanhu muite ndini ndakanga ndinozvibva ndaona manje kuti mwana wangu yokanechenera chayani anogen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 gngeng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 
kubva ndichipa mwana wangu madhumeni vari kuti vakomana ndapa mwana kuti ndozvinoitawo kutambisa vakomana pandakanga ndapa mwana wangu uyu manje uyu ndimambara mukomana uyu ndichidzira chakamira Musha ashuka wandiri pano Chidara iwe ndokurasika manje iwe waozwa nyaya iwe uramba uri kumaspectator dai kuri kubhora uyu ndakagara pabhenji ari kuotawomapo ungati munin'ina wangu haana simba rigandikutambira ndozvauda kundiita kaiwa nyarara uri ikoko chete uona kuti nyaya yekutamba sei isu hatigoni kupusha mukomana kuti vanoti zviri all the same maona kuti munin'ina wako unobati hana kuti ini kuti ari right ngakutuya sabo kuti batsirane nyika yedu iriko pabushu toda kuti mugare mese asi ndurira nhati dzidezi munova next sunday zva 11 zva 18 wako waabuda uyu akumbira 2 weeks isusu next week tine dare zva 11 sesona mazvino ndataura mazwa ende unodza sabo iwe ndodza sabo kuti weimezi ora munhu nechungu aiwa pana basi dzane zvichina tudzaneyaistand tipe vamwe